Tena fana uya na isuro. Baada akazobatikana vhiri rakazomboponja ndokukona pane biscuit. Zviri sei samana ndio zvamuri kungoona goredza makrokoto. Tose. Sikuona ungazodei goredza. Ndikuona makava jujeti. Zviri sei budi. Tozvitendi. Nasi ndimi nemalafu nemalikes mu. Nelepistiki. Ndakabva kupumwesuro mama. Ndisutomboda zvekusevenza. Ndabvisa matsva. Ndabvisa matsva. Kwangosa ibhesi. Saka bhesi I think inoita ndakaita research ndega. Inoita saka apa ina problem because iri mu plastic. Vanozongobvisa plastic. Ropa fadzo dzake. Akakanganisika vakari mwana mudoko. Asi chandafara. Ike zvino watu wa munhu mukuru. Ndoda kutenda. Mwana uyu wakauya tisingafungidziri kuti nhasi ndo zvingaitika izvi. Kana kuti mota tingaona ichitsika ichifamba zvekuonekwa road. Shema. Amen. Shema. Mwana mudoko pamakore. Amen. Kandi katasaini pendiri. Ndasikakuzivi. Ndaiziva na tatiki. Kuti magwada miro Mattress. Kuti kune mumwe munhu zvanoti zviko izvo zvanobva. Asi kune mumwe munhu igoridhe. Yes. Zvasi anobata musemende. Mwando wainda. Mwando wainda kuwadza saga. 2022. Mwando wainda. Saga totorasa. Mamuti wazira pasaga. Saga. Mosoisa jira. Asi kana mwana ngokuloketa anokuloketa. Zvinoitika. Wasaka mchiona chiti pepe kachiji. Asi makuzviwisisa ka. Kana chero nowa atanga kutaura. Kuti zvinazvinata zvatoda. Asi apasi pangu. Ande mani mazvona namusi wandakati baba yakera mukitchen myanga ndibomugara. Ndoda zvizvo izvi kuti zvakati. Ina toziwa. Baba na maishiro nazo. Ina ndambedwa kadai. Asi andaka problem nazvo. Chero imi maana zvakati zvakanaka. Nalipistiki padhuze. Mukati mugoredza 2021. I'm prefect. Mugrade 5. Vanondifila. Yes. My love nema likes. Yes. Ikakuti my love nema likes. Alright, saka ukuzwa sei? Handinzwa kufara cha. Iri sei nywe? Iri bo. Wapinda sei? Chimondo wapinda sei? Ndangopinda ndichitofara. Wangoikoreka ngoti pfe. Alright. Uyachizwe sese roro. Wakuzwela. Yange sei nywe? Tukuna makapika white. Ngiri hosi kudenga. Ndambodona kudenga. Alright. Wong next uchatire. Ndiye rumbi. Hazina ndokufara kuona rumbi finally. Vasingakuzivi. Sarumbi usei. But mune lipstick ya lipstick yanje phi. Haidi. Asi ndiwe kabana lipstick benje. Ndashiziva. Aso yena lipstick kuno ndiyani. Kushe kwako uri sei? Ya iri sei inywere madeko. Ayanga iri bo takabotere. So nemwana zotara chekuko. Saka isusuka sachanga zvimwe zvepi zvataringa. Muri kura zvipapso pemota. Ibvapo kani uritsize. What a wonderful gift. Tena fana uya na isuro. Baada akazobatikana vhiri rakazomboponja ndokukona pane biscuit. Pane biscuit vhiri rangu rimwe racho ndamboza mauti tigadzire. Rakazongo takangona topera mweya futi. Saka baba ndakazowafonera vakauya vakazota kuti vaise biscuit racho. Then ndo zvakazotinorosa manyika. Saka ndona sekuti ndokunga munhu wemadhoka nakatoya kuda akato hana kuya ki muzuro. Waitonzuri kwanyika kutenga petrol.
Wana kuinda. Waini last road tabavunjera. Asikuti iyana kumundi kumuona. Asinda kainda. Asina kushanda. Saka chipo chandafana kuti icheta ndoka mvideo maviri kana matatu nasi. Chipo chekutanga. Chepira musikuchiziva. Ndangokufona ngati vesa moto. What if ndakushandisai? Pamwe ndakuitisa yekuti vesa moto. Chipo chekutanga ndo Mattress iyo. Ungazodei. Mareja. Zvino zvitsva. Icho. Uyu mamuzi uyu. Kamusirei kuti mungozviona. Anozidzasira. Mwana wavatete wangu vano. Baba vangu namai vake vanotedza. Saka uyu ndiye first born yavo. But zvamai namwana zvakaramba. Saka tinongoti wange mukoma nemunin'ina. Zvazvitooneka ungati mukoma nemunin'ina. Saka anonzidzasira. Ava ndova muchairi namai muchairi. Nana wasati aenda kuna uyu gomuona. Saka akauya kukunyu. Vakanaka chokwadi. Saka iyo tarikunyebera uyai. Bomukudzisa ngoma. Kondo zvamaifana kutanga maita zvi. Andina kutoziva kuti ni time yacho yakava sei. Tatingoti manzira nzira. Suro takafamba tikadii. Saka zvikaitika pane munhu uyu. Ina ndakuda kuudza. Patakazamba Christmas ka. Chipo china nacho. Takambenge tachuza ndakazobatsirwa kuchuza namunya pamakala kunyanya kuti lese mabva kumunda unogona kugara wanyara saka pamakala pepa ndakambenge ndatombochuza ine chi white nechi uyu saka vakazoti inozoti kasire kusviba saka izvozvizvi munhu wakanditumira mari ari 1 uyu akatoda kuti vawane mubhedha vabereki vaKenias vamwe vari kurekomenda kuti Kenias anga achiwana Mattress maybe kasingu ndozanga kuti price ukakanda mumashingo ndikakwanisa kupinda imomo ukaenda kati mumashingo kasingu bed unokwana neka affordable price maybe $26-27 kana $30 handizivi izvozvi saka iwo price yachenge kati kwirei think ndakachargwa 70 yakangodai andina kuitola kumashingo saka zvinyowo zvemanyika Shemarians. vakagore no ari kumombe hadzingaizare aiwa zvina kushata saka ndo chimboisunungura ipaipai apa saka zvatakaita Mattress hatina kuitenga nhasi hatina kutenga zvino isikireti yange iri kuna baba padungu saka baba itsotsi kana kungokumanzeve kana takaingosvika chingosiya ikoko kuti anhasi tikange tazobva tikwatiri kubva kwese ka touya nechii yakakura saka apa padambudzo raitika bhesi hazina kuzokwana saka mataipi acho amamattress akasiyana mamwe achona akati simbe kupfuura ika anoita more than $100 but hazvisiri izvochi budget yedu yaisiri apa but saka tikangoti ndakudhira nezviri pabudget nezviripo asi tikaona munhu anokwanisa kuti bhesi because bhesi ndakabvunza vakati 70 but ebrown aya mamaziva anotoiswa manyika saka ipo paizozi kuti chimota changu chibve because apa ndakabva nayo iri mukati nhasi tikabva nayo iri pamusoro saka maybe anonge wakusakana kuti macardbox kuti vaite sei tizoisa bhesi tikaona notipa yebhesi mune mamu chirungu kame mwana taundi chaiko vari kuharare vachauya kuno ndakabva kupumwesiro
mboda zvekuseka. Ndabvisa matsva. Ndabvisa matsva. Kwangosa ibhesi. Saka bhesi I think inoita ndakaita research ndega. Inoita saka apa ina problem because iri mu plastic. Vanozongobvisa plastic. Saka maybe mogona mbofana isasa iri mu plastic. All right. Right. Saka I think vayakira chimbo muchisira foshoro muye kuno kumbhedha wedu. Right. Saka chimboya nengoma ingonzi bhabhabha nyangwe isingadii chimbotambira Mattress. Chimbotamba chaiko. Because apa tikutona mata dai mwari vakatikombora tikaona chibhesi. Taona bhesi asi Kenias tokwana Mattress. Nokuti isimba raMwari hazvirambi. Asi hamusi moga mofana kuwana Mattress. Na Kenias unofana kuiwana. Izvozvo ndozvatiri kutona matira izvozvo. Ndakatoona masvingo hangu. Iyi ndakatoziva zvokudhairikwa munhu asingazivi kuti dzotengeswa masvingo. Saka ngere kuti like masvingo mali ndaifunga ndikada kuitenga ndozoisenga sei. Nenyaya yekuzoti inozonge yakunitsa kusenga pamusoro. Saka uku manje maybe ndikazoenda pamasvingo possible ndandakakudza kuti kumuswa 3. Ndodarika nemasvingo chinda kwachivi. Tadzoka nemasvingo ndichidzoka kuno namama. Plus January wese ndichiri nemi asanda kusiyai. Kusvika tadii taenda kuya umwe azhinji wangu achiti enda kuna pediatrician wewe uya ndizozvukana ndakona kutaura pediatrician ndizvozvo pediatrician yeye wevana uya yeye. Saka but I think makataura makaenda kunana doctor wevana iva vanditi but ndofunga kuti vanozokuriferai kuti muinde kumogeza vaazozvi kuti chaita sei chaugara basi tona kutoita sei. But mosa zvinoita Mwari chiti ndofunga takuti mumirira dhero zvimwe zvingouya ndizvozvo. Ini hamusati takuudzai zvemusi wanhasika izvi ndezvazuro zvarakafimbika chaisei zvanhasi hamusati maziva hatina tiri kungoda asi mukumbofungirai zvanhasi zvanhasi handinozivini handingaziva handingafungi kuti chii. Uyai nengoma timboimba vayekera chimbotitsendurai dzimwe aihope makagadzira dzimwe dzimbo hanzi munoimba nevana hanzi munogona kuimba zisingaiti maimbopinda chechiipi mugodhi kumugoboti ndopostori mugodhi ndoko maiimba saka maimushumiri ikoko munoimba vanhuhopo vakadere vakati vamuchairi vanoimba hanzi munofitwa nehembe ini makombedza munhu wese ndinawo hanzi munofitwa nehembe kwete zvekuseka kwete zvokutamba kwete zvekuseka timbotitsendurai tizwe titambire Mattress. Ndomudana Mwari wangu. Ndomudana uya ndomudana Mwari wangu. Ndomudana Mwari wangu. Angwe zvireme womudana Mwari wako. Ndomudana Mwari wangu iwewe bota tu bota uchimudana ndomudana Mwari wangu
mafunga here kuti zuva nhasi Ai. mamusazvifungiri Ini ndingagona kugwadama. Kuti nditaurewo zvakanaka zvinenge zvamauya nazvo. Pamwe ndimi Mwari wangu. Kana kuti pamwe ndimi mutsigiri waMwari wangu. Asi ndoda kutenda. Ndatovatava nezvikiti nezvikwaudza. Asi nokuda kwemwana iyeyu. amen Neropafadzawo dzake. amen Wakakanganisika vakari mwana mudoko. Asi chandafara. Ike zvino watova munhu mukuru. Ndoda kutenda. Mwana uyu wakauya tisingafungidziri kuti nhasi ndo zvingaitika izvi. Kana kuti mota tingaiona ichitsika ichifamba zvekuonekwa road. Shema! amen Shema! amen Uri mwana mudoko pamakore. amen Kana ndikatarisa ini pendirini. Ndasingakuzivi. Ndaiziva na Tati Givi. Ndiye munhu wandaka. mukuru kwazvo zvisingaitwatsiri Ndiye munhu wandakatamba naye. Nevamwe vakomana vechidiki vakazoita vazukuru vaiva mukati medu imomo. But ndakavhunduka. wavhunduka Ndikati Shema. Mwana mudoko. Asi ropovadzo dzake dzakanaka mwana wangu. ndambokadiroka Ndoda kuti kana zvichiita pane pambo uchasvika zvifuti. Wedzera. amen Wedzera. Asi pano pega paunogona kuita zvakanaka. Asi uri munhu weworld. From Zimbabwe, from South Africa, from chii. Asi zvese tinongoda kuti wedzerwa. amen Ndo mashoko andoda kutaura ine vamuchairi. atatenda iyi Mattress yagwadamirwa kokuzoti Mwari zvavachazova ropafadza hatizivi huku dzenyu kuda dzichambata multiply ndendisipo nyange mukawana 16,000 nehuku dzenyu handine nazvo handina muswa ndichava ndichiti vamuchairi huku dziya chiripewo zve10% hazvinei neni pamwe ndendatiwo chipingi pamwe ndendatiwo chimanimani kune vamwe handiti Chadzivonavo nyangwe tanga pamakasiya. amen Nhasi. Asi kana vari hapana chakafa ndozvakangoenda asi kuti chakaita fanika zisingafaniki chisingadyi. Maonero ndakaita. Sina kudya charamba chakatsunzwa manzi acho. Asi turipo twacho kuruka kutomburuka. amen Ndikati Mwari kudzwai. amen asi izvi zvishoma tatorikuoneana kuti magwadamiro Mattress kuti mwe kune mwe munhu zvinhu zvaanoti zviko izvozvi zvaanobva asi kune mwe munhu igoridhi mayekera kuya kudivi rerichi rine rigoridhi saka ndaona mufaro wenyu ini ndakambopinda mumarumu menyu ndambosangana neMattress ndadzidzawo nhasi kuti chinhu cho chinenge chakakosha zisingaiti kune munhu it's unfortunate asati ane bhesi racho kuti Mattress izwe asi ndiri kunamata kuti nezita raJesu tichaonawo Mattress yani yaKenias kuti anga achivatawo pakanaka ichi chipo chamakapiwa kunyanya kuti makabvuma kutora vana vatatu ava vanosanganisira ani Roro Kenneth Kenias mukavaita venyu and I think vakaona bondi yamunayo isati zozivi zvinoitika kuseri asi zvamakandiradza kubva zvandakatanga kuya pano ka ndakanosa kuti mayekera muri friendly nevana zingaitiki even kugarden ndaitoona kuti munotamba nevana nyangwe mwana azonzi ari perfect every day dhai kuti nombomutomusa chaivo zvamunotoziva nomutomusa zvinofanira kutoitika kuti mwana adzoredzere akwire ari mugwara rakanaka saka tozvitenda izvo even Kennedy takanosa kuti munhu wokuti ari reserved anonyaranya danga rimwe munhu pamwe aminoti adii uyu wacho ni vanhu vakakomenda vakati Kenias wakatsvukira unoradza kuti unogeza saka pasina kugezeswa Kenias waizodii dai une manga
saka ndoonese kuti ndongakabva chipo chenyu because ichi specifically vakati da kuti baba namai rumbi vatengegwe mubhedha asi wakati chipo changu chishoma sazoti bwasi ndine shure kuti dai chipo ichi because chakabva kare vanhu vachidiscuss asi vanhu vanga havana kuzokwanisa kuti kusobvisa kwandaida kunotenga ma-enrichards ndaida kusimudza wakadero kanaka zvakadaro zvakarongeka zvasianemwata musemende mwando wainda kuwadza saga 2022 mwando wainda saga totorasa mamiti wadzira pasaga saga mosoisa jira asi kana mwari angokuloketa anokuloketa zvinoitika osaka muchiona tichiti payapaya kazhinji asi makuzviwisisaka kana cheronowa atanga kutaura kuti zvina zvinoita zvadoda asi hapasi pangu mani mazvona dzanamusi wandakaati baba yakera mukicheni muyanga ndimbomugara ndoda zvinhu zveizvipide zvakadii baba namaishero navanakazvo ina ndina mubhedha wakadai asi handaka problem nazvo chero imi maona zvakadii zvakanaka zvamutasira muchiti handizivo handiti saka tine mattress ndoyatinayo yenyu yamapuwa varipo mwanga achisugesta kuti Kenias pane ndikandada kutagwa iguwa here kanditi guwa dada kutagwa guwa ndizodindoda kukusurprise saka apa tombogunda pano pamattress takuchipinda muvhidhiyo imwe yemuzuva ranhasi regoredzva tichiti makorokoto mashamaana bristand iyo vheneka bristand kakuona baba manjera vakati ndainayo akabarazvo